panguva ino zvigananda zvinyatsoguzikana panguva inoti zviri kupusha for 2030 voyava vachitaura pamusoro pekuritaiwa kwaVice President Kembo Mohadi vachiti according to the law, according kune mutemo webumbiro redu remutemo renyika yeZimbabwe pamwechete neZANU-PF, Valerio Sibanda aiwa ndiye achazouya achisucceeda kana kuti achinotora panenge pasiyiwa ava naKembo Mohadi. Azvipere motion sanapinda masviko muda nyuko panguva idwe mukuzwa ndoti subscribe like on the bell icon kuzwa yauya panguva ine kaposa mapicha samukona afili Valerio Sibanda ane press statement yakareleasiwa on 13 November 2025. Panapa tinopinda pa post yaitwa nekuzwa muda nyura chiti on 19 November 2025 ZDF boss Philip Valerio Sibanda retired. Some say he is in a strategic position to replace Kembo Mohadi as the VP if the 1987 Unit Accord agreement kicks in. He is a former SIPRA commander, and according to the 1987 agreement, Sibanda is fitting well into Mohadi's position. Though mashikwana muda itoko panguva ino nekozwa panguva ino kunokonzi VP Kembo Mohadi, yes, andonokonzi right now akatomira kuti nguva yaVP kunzi anochonga ichipera vanova acting president again. But panguva ino toona kuti people they already plotting the resignation yaVP Kembo Mohadi. Anopost again this press statement amuri kuona here retirement yake has notice of appointment of commander of the defense the Zimbabwe Defense Forces. His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe and Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Comrade E.D. Mnangagwa, acting in terms of Section 216 of the Constitution of Zimbabwe, as read with Section 7 and 8 of the Defense Act, promoted Lieutenant General Emmanuel Matatu to the rank of General and appointed him in Commander of the Zimbabwe Defense Forces with effect from 21 November 2025. The appointment follows the retirement of outgoing Commander of the Zimbabwe Defense Forces, General Philip Valerio Sibanda. Ndo mashikwana muda nyuko panguva ine nekozwa vachiti aiwa kana kukafolewa the 1987 Unit Accord aiwa kunokonzi Valerio Sibanda anopinda panyanga. Imodzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemapower plays ari kuitika nechaos towards succession? Mira comment section medu za mafunguro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.